iye musharuka ari kupomerwa mhosva yonzi akauraya munhu 1986 ndo paakashayika. Asi kufa kwake kwakadetsa, wakatombofa ana akaungana akazozi aita sei amuka akauya akawigwa 1986 muna December pa Christmas. Auya awigwa kuno anowigwa anhu akaenda kumubvumo, aenda kumubvumo akaona rinda rake rakavhurika. Ishe akatarisa kaona zvechiwa munhu amusichi musina. Pakatonzi chaite chishamiso, wakaita tsika wakati atore masanzu muite sei muvhare, rikabva ravharwa. So akazotanga kunetsa, mukadzi anga asara aripo shirikadzi echidzoka spirit, echiuya echirara naye spirit, echiuya achiita zvese kusvika shirikadzi yakazopesera yatiza pamusha paya kutiza mweya weite sei wemusharukwa yachiuya. Then 7 years ago musha weyo wakanga wasiriwa shirikadzi wakazotengeswa nababa vakunetsana nevana vavavo, akatengesera enza Mwashusha. Ndinonzi Asaf Mwashusha. Izvo ndane 91 years of age. Ndakatenge musha 2018 kuna Mr. Kuteke. Ndikamupe mari yese yakandichaja, handina chikwete naye. Ndapedza kumupe mari iyoyi ndope ndakanetsikana nezvinhu zvaive pamba. Mwashusha vakaita mbona nemusha iwowo, vakauya kuna Ishe kuti Ishe ndibatsirei, hapasi kugarika. Chii chiri kunetsa Mwashusha? Ndikavadaidza Mwashusha navakutekeya vakauya pano. Ndakazwi chinhu chakaiti noise mumba, bhandatore light, bhandapote mumushazi, ndichiguguzira kuti mwachizwa chiro chekuti noise, sekupindai mumba muna padi hapabudi kunze nousiku. Pazoedza ndikati ini ndapasikapindwi nousiku, kasi pane zvinhu zvinouya pano. Zvikazi izvo zvinge zvaiye Kuteke unozviziva. Kana mubata karara wanga chisenze pamba pangu. Ndozi Maipelagia ndaishanda paMwashusha. Ndakatanga kusenza paMwashusha vachitanga kugara ipapa. Ndakatumwa musi kuma11 takagara mumba. Pakauya chinhu chakaita senge ndege chaichaiyo. Wezi pachakati gichi pamusoro pemarata kudai. Imba yakaita zvekuvibrate. Pandabuda kumhanya kunze kudai kuti ndidongorere pamusoro pemba kuti ndione kuti pane chinhu chiripo here. Hapana chitakaona. Kuzoita pandaizoti ndapedza basa ndaenda kumba kwangu ndadzoka makuseni. Ndosekuru ndo aitaura kuti usiku anaorara. Pane chinhu chauya changa chiri kundisvipira mate. Kuita senge chaiti inoita senge ameno iyo zvaiti pfa. Azvinoti pfa. Ndakarara mvura kwenda kumusoro kwangu. Ndokuti ufukidze musoro. Ndakarara. Ndozviri kutika izvozvi. Ndomuka makuseni. Ndichiona mubathroom makagezwa, mutoilet makameswa. Pakurara ichida kukwira pamubhedha pavo vane bhedha oyo mabhedha emazuva akanaka vaizodoti kuzokwidza pamubhedha nebhutsu kugiwa a kick from nowhere. Asi ndaita sei ndakikwa chandikika azoita sei vazochiziva. Unozwa kuti usiku yakuti kana mukicheni kwedere asi uzotase kuti kana plate here yaputsika pane simbi here yadonha. Kana last week zvakaitika futi kupusha macheya ndichimba ndade kumutse mukoma ndikati otherwise inini midzima neyake zvakasiyana. Kozoita pakauya mwana wacho mukomana waiti hazi mumba mundakarara pasi apa panoita senge pane vanhu vari kumaina, panoita senge pane vanhu vanochera pasi apa, zvokuti wakatombotsvaga munhu waidhiga rume yacho iyoyo but hapana chavaiona. Zvokuti nangurara ipondai patyayo ndaitya because mbuya aimboraripa vaikorara panext door vaimuka vakaradzikwa panze nechinhu chavasingaoni. Mukadzi wacho ivona sekuru avo vaiti vakavhara madhoo vaimuka madhoo akavhara. Vechinditi nhasi umbovharawo timboona kuti iwo ukavhara. Apo ndandakoshoya. Vaiti vakavhara imba yese vopinda mukati vorara. Vanomuka madhoo ese akavhurika. Ivo vari mumba imomo. Zvino ndingadini? Maone development ndaita pamusha. Ndisumuka futi here kuenda paground kundikotangisa futi. My age I'm 91. Asi chendaida ngechekuti mhuri yangu
izuva neupenyu hwakanaka.